It's right chance. Ameni kwa mambo. Tiriko. Tete mshiona ndakazokufonera ndichikushedza. Showa murora. Ndakangoti satete vakuru muye mutibatsiro. Chokwadi. Ndisingazivi kuti tete Sheba kana vachindiona ndiri pano vanondiona sana. Izvo zvinotaurwa Sheba. Kana uchinomuona murora uri kumuona sani. Wanga uchida kuti ndikuonesani? Handina kunzwisisa ndosaka ndadedza tete vakuru kuti vatibatsire panyaya iri pano. Nyaya yako ndei? Tete sokufonera kwandakaita. Handidzosi kuti tete Sheba chavari kunyanyotsvaga pandiri chii. Chokwadi. Nekuti vakauya pano teta neumwe musikana vakauya naye. Vauya naye musikana uya. Rimwe zuva ndichizoenda kumba kwavo ndatega ndishanyirani tete. Ndikusvika baba Alindi vakagarisa mumwe musikana pamakumbo. The same person wangauya naye pano. Vachitodanana havo vari kumba kwavo teta. Naiwe Sheba. Mashure apa ukutiitira. Zviri kutaurwa kuti chii? Zvipi kwezvi? Ini ndakagadzika musikana pamakumbo. Mumba mangu mune regulation yekuti ningasauye. Saka vakakoswa kunopinda mumba mako iwe usingazvizive. Ani? Iwe ihanza dzeda. Saka ndaizvizira kupinda. Musikana iyo zviri kunzi wakatombouya naye muno mumba. Handiti? Saka imauya neshamwari dzenyu pano. Chimbomira ndita. Dziri kurambidzwa here kuuya shamwari pano? Dzikama Sheba. Dzikama. Handitika? Usangopaparika sehuku isina musoro. Munhu woonekwa uinaye osvika naye pano pamusha. Ozoonekwa akagara mumba mako. Akagara pamakumbo pehanzadzi yedu babali. Izvino zvawada kutanga kunzvenga nyaya. Chiita kunzvenga ipapo. Ndakagadzika munhu pamakumbo. Tete hamusiri makagadzika munhu pamakumbo. Ndiani? Asi ndakasvika hanzvadzi yenyu baba Alindi akagadzika munhu pamakumbo. Ende munhu wacho ndimakauya naye pano. Kureva kuti zvichida maironga tsoro dzenyu dzamaironga. Ini tete ndinokurespecta izvo kuti. But ndikushaya kuzonzwisisa kuti ini maakunditora sana. Unondirespecta paipa unondirespecta iwewe. Unondirespecta chii? Ndakandirimo here? Mamusipo henyu kasi munosiya maronga tsoro dzenyu mubude henyu. Wasaka wakundiita murongi wetsoro manje. Ndozvauri kundiita. Handizozvinzwisisi ndosaka ndadedza tete vakuru. Iwe waguta kugara pano wazvinzwa. Waguta. Iwe wakambonyengerera chiko kumva kuroiwe. Kana ndiri kunyengerera mukadzi aidei mumba mehanzadzi yedu. Wewe unondodzira nyoka. Haisi nyoka. Uri kuti ndikuedza kukugadzirisa Sheba. Dzikama munin'ina. Handidi izvozvo. Ndonga ndisingatopona. Handidi. Inandodzwa unyoka pamusha pehanzadzi yangu. Sheba. Handidi kunangwa uroyi nemunhu akauya. Handicha ndakakukanganisira iwewe. Ndakakukanganisira chii muupenyu? Unogara Sheba. Nonsense mani iwe. Mubva kure. Wakauya pano uine chii iwewe? Anokuda ndiani mumhuri yekwadi yese? Ndiani? Sheba dzikama. Handidzikame. Uyu munhu uyu hanyare kana kunyara pesi. Tete. Zvingani? Ndabene ndakakunyara. Ndati zvingani zvawakaita? Makuzondigumbura manje chibude mumba mangu. Ndibude pai? Ndanga ndichirespecta tete vakura. Wakaenda padera panewo? Bude mumba mangu. Wakaenda ipanapa iwe? Tete bude mumba mangu. Bhegi rako rakana. Ina handidi zvokutaura nemi zvakawanda. Bude mumba mangu. Iwe chiri pabhegi? Mire tete. Ndipe bhegi rangu. Ndawa bude mumba mangu. Batai bhegi renyu. Iwe kuti pabhegi? Aiwa bude mumba mangu tete. Bude mumba mangu. Ndambenge Iwe aiwa bude mumba mangu.